Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini mukoma ndiri murume ndine makore 23 years ekuberekwa. Mukoma nashi ndine maproblems awo andiri kusangana nawo mulife mangu and handizivi kuti ndingamasolvawo sei maproblems awa. Saka mukufamba umo ndikuudzwa kuti since ivo amai vangu pavakaenda pana baba vangu vainge vachitozviziva kutoti vainge vaine pamuviri. Inini I am my mom's firstborn. Saka ivo vakabva vazopomedzera my stepfather vachivaudza kuti pamuviri pavainge vakatakura painge pari pastepfather vangu, but vainge vachitozviziva kutoti pamuviri ipapo painge pari peumwe murume. Saka nazvino ivo amai, even though ndakaenda ndikabva ndanovaudza kuti zveshuwa ndakazvibata kuti inini handisi mwana wastepdad vangu, but ivo vakabva vangoti saka zvawaziva chokwadi saka uchiita sei nechokwadi chako ichocho chawaziva, ndokubva vatonyarara. Saka mama vangu ivo havasi kuda kufamba neni, but inini pandakafamba neumwe musikana uyo wandainge ndichidanana naye because tainge tiri vanhu vaingogara vachingonetsana at all the times, zviya zvekutoratidza kuti painge paine mhepo yainge iri very strong, yainge iri serious. Saka iye semunhuwo ainge achifarirawo kungoenda kumasowe uye zvekare nekungobvunzirawo kana akasangana nemaproblems mulife make. Akabva andikurudzira kuti tinge tichimboenda pamba peimwe n'anga. Takati taenda pamba pen'anga iyaya ndopandakabva ndazoudzwa kuti ndainge ndichidanwa nemutupo wainge usiri wangu, because n'anga iya yakandibvunza mutupo wangu, ndokubva ndataura mutupo wandainge ndichiziva kuti ndo wainge uri mutupo wangu. Ndikabva ndanzi kwete, nyange mudzimu yainge ichiramba uye zvekare yainge yakatsamwa. Zvino nyaya iripo mukoma, zviri kunzi pandiri pacho patori nengozi yababa vangu, because ivo baba vangu hanzi vakafa vaine chigumbu. Saka ivo baba vari kutorwidzana neni. Saka handiziviwo kuti ndoita sei. Ivo baba vari kuda kuti amai vange vachifamba neni, ivo amai vange vachikumbira ruregerero kuna baba, but amai vangu manje ivo vanotoramba because ivo vanongohwanda nekuti ndinonamata. Kana ndikaenda kwavari ndikavaudza kuti mama tadii tambofamba, kunyange tikaenda kumaprofita, aino kuti zvekuenda kun'anga hamuzvifariri, kuti tadii taenda hedu kumaprofita, vanobva vati ini ndinonamata, handiendi kuvauki kana kuenda kumasvikiro. So mukoma, I am really stuck and I don't even know where I am headed to. Saka kun'anga kuya kwatakaenda ndakaudzwa kuti kunyange baba vangu ivo mweya wavo wakatosarudza kuti unge uchivhara mbereko yangu. Inini handitokwanisi, kunyange zvikanzi ndarara nemukadzi zvinengei, kuti ndinge ndichimitisa mukadzi handikwanisi, but at the same time mwoyo wangu unorwadza kuti kosei ivo baba vangu mweya wavo wasarudza kuti unge uchindipanisha kudai, but n'anga yacho yakati handifanire kuti ndinge ndichatsamwira mweya wababa nekuti ivo vari kuda kuti chokwadi chinge chichibuda pachena. Saka kuti chokwadi chinge chichibuda pachena, hunge inini naamai tarwadziwa, ndo zvichazopusha kuti inini kana kuti amai pakati pedu tiri tu pane uyo achazomanikidza umwe kuti chokwadi chinge chichibuda pachena. Saka ndava kufunga hangu kuti ndinge ndichienda ndobva ndangonoudza stepfather kuti izvi ndo zvandakaudzwa pandakaenda kun'anga, ende zveshuwa mukomanashi I can say kuti inini I am not my stepfather's son. Kazhinji paiti kana pakada kuitwa something in the family, then amai vangu vaibva vazondituma somewhere else. Vaiwanzokufarira kundituma kuti ndinge ndichimboenda kunoona gogo nasekuru vabereki vavo, then by the time pandinozodzoka function iya inenge yapera. But now mama vava kuhwanda nerekuti inini ndinoenda kuchechi, handitendedzwi kuti ndinge ndichienda kumasvikiro kana kuvauki. Please ndibatsirewo mhuri yeZimbabwe, kana zvadai ndoita sei. Ndinodawo kuti ndinge ndichiroora, vamwe vezera rangu vatova nevana, but ini handina kana mwana. Mweya wababa vangu ndinogara ndichingouro, ivo baba vangu ndinongogara ndichivarota. Vanotouya kuhope kwangu ende vanenge vakatsamwa, vanenge vakanditsamwira zvisingaiti
but vanobva vati ndakakufuratira mwana wangu nekuda kwekuti ndikuda kuti amai vako vange vachitaura chokwadi. Ngavataure chokwadi amai vako. Dari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Hanzi baba vangu ivo vanouya kwandiri vakatsamwa, vakandifuratira uye vakavhara mbereko yangu. Ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Apa hanzi amai vangu vakanditi, saka zvawaziva chokwadi, what are you going to do nechokwadi chako ichocho chawaziva? Akomana zviri fei here? Asi ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Reketai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So zvakazoita kuti inini ndinge ndichizosvika pakusacrifice masisters angu ose ndezvekuti ndakaenda kune imwe n'anga. Saka ndakati ndaenda kun'anga kuya ndichida kuromba, n'anga iya yakabva yazondipa kamwe kamudzi ako kayakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunokakanda murwizi. So ndakabva ndazotora kamudzi kaya, but chandainge ndisina kufarira treatment yandainge ndakapiwa pamba pen'anga iyoyo. So ndakangotora kamudzi kaya ndokubva ndaenda hangu ndikabva ndanokakanda kurwizi. Handina kana kuzombogara ndadzokera zvekare kumba kwen'anga iyeya. Zvadaro mukoma, ndakabva ndazoitawo rombo rakanaka, ndikabva ndasangana zvekare neimwe n'anga. N'anga iyeya ndokubva yazochindirombesa. Saka n'anga imwe iyeya yechitu ikabva yazondirombesa zvekuti ndakatoona kutoti panapa ndava kuita mari. Ndakaita mari for about 2 years, then ndikabva ndaona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kutanga kudhakwa zvekare. Saka mukunodhakwa kwezvinhu zvangu ndini uyo ndikabva ndazopinda mumotikari ndichidzokera kumba kwen'anga iyeya yainge yakandirombesa. So ndakati ndiri munzira ndichienda kumba kwen'anga iyeya, ndopandakabva ndazoona kuti pakati peroad painge paine bere rainge rakamira pakati peroad. Ndokubva ndamisa motikari, bere riya rakabva razoshanduka rikabva razoita n'anga iyeya iyo yakandipa kamudzi kaya paya pandakatanga kuda kuzama kuromba. N'anga iyoyo manje yakabva yanditi sezvo inini ndainge ndisina kudzoka kudare kwayo, yainge ichida kuti ndinge ndichizosacrifice hanzvadzi dzangu dzose, ndo yainge iri punishment yangu. Ndakabva ndaiignore n'anga iya, ndakubva ndaramba ndichingodriver ndikabva ndaenda kumba kwen'anga iya yekundirombesa. Ndakati ndichisvika kuya ndikatosvika n'anga iya yakatotsamwa ichitondudza kutoti yainge yabva mukushanyirwa nen'anga yangu iya yekutanga. Saka iyo yakabva yati, tarira uone zvawaunza mudare rangu, tarira uone hondo dzose idzi dzawaunza mudare rangu. Saka yakabva yazondipa punishment yacho yainge iri yekuti ndaifanira kuti ndige ndichizoroora mukadzi wechidiki. Mushure mekunge ndamuroora mukadzi iyeye, ndaifanira kuti ndinge ndichizomuuraya apo paanenge aine pamuviri, kumuuraya kana kumuurayisa. Mukoma, about my late wife I don't want to say a lot of things because moyo wangu unorwadza nekuda kwekamufiro kacho kaakaita, but that was my second punishment. Saka n'anga iyeye yakabva yanditorera chikwambo chacho, but chikwambo ichi mukoma, even though ndichiri nacho, but yakachitorera masimba ekuti chipote chichindipa mari. Saka zvaizvozvi chikwambo ichi chinongonditambudza mukoma. Handina kana mari yandimbori nayo ini. Zvandinongokwanisa kuita ndezvekuti kana ndikachiva mukadzi wandinenge ndachiva, mukadzi iyeye ndinobva ndazomuboba, ende zvisinei nekuti ndamuboba masikati kana kuti manheru, chikwambo ichocho chinotongondipfeka chobva chatotanga kutoita bonde naye mukadzi uyayo wandinenge ndachiva. Ndava munhu wekuti most of the times ndinenge ndingori panzvimbo panenge pakaungana vanhu kuitira kuti ndinge ndichingoramba ndichingoboba vanhukadzi. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungopinda muzupco ndichitoenda kana mutown ndisitomborina kana chandinenge ndichida mutown, asi kuti ndinge ndichingofamba ndichingoboba vanhu chete mubhazi imomo, kana kungosvika zvangu ndobva ndagara kana murengi ndobva ndatanga kuboba vanhu. Ndo zvandinoitawo izvi mukoma. Ende kumaraini kwandinogara kune vakadzi
vane football club yavo. Hei, vakadzi ivavo zvandinovaita. Saka vanowanzo kuita masessions avo nechitatu kutanga kuma5 kunosvika kuma7. Saka ndinongoenda kuya as a fan, ndobva ndatanga kuvaboba ivo pavanenge vari busy vachitamba bhora. Then zvekare nemusi weSunday ndo pavanoita futi another session, ndinoenda kuya again as a fan, vanhu vangu ndotanga kuvaboba. Ndo hwatongova upenyu hwangu apa. Nditongori nechimusika, munhu akatombobata mazimillion, but iko zvinozvo ndatongova nekamusika. Ndiripo pamusika ipapo handizorore, ndinenge ndichingoti kana pakasvika mukadzi anenge asvika, ini ndinobva ndatoona ndichitobuda mumutumbi mangu, then ndobva ndatotanga kutotevera mukadzi uya kana azosvika pamba pake, ndobva ndatotanga kutomuboba. Ndokupenyu hwangu hwandava kurarama uhu, ende haundifadzi nekuti kana mukadzi handina. Ndaneta nekungorara nevakadzi vose ava ndichishandisa spiritual powers. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mukuromba kwangu handina kana benefit yandiri kumboona. Chandinongoita ndechekuti ndinongorara nevakadzi ava vose vandinorara, ndichishandisa maspiritual power angu, ndinopfekewa nechikwambo changu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So zvakaitika mukoma kwandiri ndezvekuti ndainga ndine umwe muchinda uyo wandainge ndichidanana naye. Saka mufesi uyu ndainge ndisingatombozivi kuti iye achibva kuzimu akatotizawo mhosva yaakapara. Mukoma iye ari kuzimu, paainge ari kuzimu uko ainge akabata umwe mukadzi chibharo, ndokubva azotiza akabva azouya kuno kuSouth Africa. Saka pakuzonoposta mapictures ake paFacebook apa, iye strange enough ainge achiti zvesocial media haazvifarire. Then ndo pandakabva ndazongoona imwe friend request. Saka friend request iyo yakatobva kune imwe hama yemukadzi wacho iye uyo waakabata chibharo. So akandudza nyaya iyoyo, ndakabva ndati zvimwe kuda anondinyepera, akabva ati ndipe manumbers ako eWhatsApp. Ndokubva ndamupa. Pandakazobhilivha mukoma ndeapo pandainge ndotaura noumwe mupurisa, ndikabva ndatotumidzirwa charge sheet racho. Iye mukoma ndakabva ndarohwa nehana ndichiona kuti munhu wandainge ndava kugara naye apa iye atori rapist zvake, munhu akatotiza kumusha. Saka mupurisa uya akabva azotanga kuda kubvunza information yakawanda. Ini zvandakazongoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndangotora sim card riya ndikabva ndatongoriflasha mutoilet, ndokubva ndatongochinja manumbers angu. But mukoma nashi murume uyu ndakazotongomutiza nanhasi uno like handitombozivi kuti aripi. I think kuti akazotongonyumwa kuti munhu uyu pane zvaaziva pamusoro pangu. Iniwo pandakamutiza ndokubva ndakumbira Murungu kuti ndinge ndichimbogara stay in. Ndo pandakazonzwa manje ndava kufonerwa nalandlord achindibvunza kuti ko murume wangu ainge aripi, nekuti ainge asina kubhadhara rent apa ainge akatotiza pakati peusiku. Shuwa kuti usati wagara nemunhu waunenge wafunga kuti unge uchigara naye, chimbozamawo kuti unge uchimbotsvakawo a little bit about the person that you are about to stay with, nekuti dzimwe nguva unokwanisa kutogara nemhondi iwe uchitofungidzira kuti munhu wako wauri kugara naye atori bore. But muchinda uyu wandainge ndichigara naye mukoma, even the red flags ndakatombona kutoti mared flags ainge aripo, because aiwanzo kuti kana tikanetsana kuti iye ange achibvuma kuti ndati sorry hunge ndatorara naye. Ndaiti paya kana ndikangoti sorry kana ndikaramba kurara naye aibva atanga kupopota zonosvika ndichizonorara naye. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndaitogara nemurume ndichitoti murume wangu izvo munhu yeye akatotiza mhosva yaakapara kuzimu yekubata chibharo.
yo strange things do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizve nyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Saka ininiwo ndakaromba, this was last month. So inini nemafriends angu matatu takaenda tikanoromba last month. Takaenda kune imwe ng'anga iyi ndeye kuMozambique. Saka tose takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichitenga huku dzechibhoyi. Vatanzi taifanira kuti tinge tichitora huku idzodzo tinge tichizodzichengeta. Hanzi mazuva awo adzainge dzichazorarama ndo makore acho atainge tichazorarama. So mukoma takabva tadzoka ndokubva tatotengawo chikafu chiya chehuku, but inini yangu huku mukoma yakabva yafa. This was after 3 days. Zvichireva izvo kuti kana ndiri seni zvangu, I only have 3 years to live. Then imwe shamwari yangu ndiye akatoita lucky because yake huku yakabva yazorarama for 10 days, which means ane 10 years to live. Then my other friend, iye yake huku yakangorarama 1 day ndokubva yatongofa. Saka very soon after a year tiri kutofanira kuti tinge tichimuchema. Inini the following year ndobva ndazofawo. Saka ng'anga iyi yakatiti go out there and enjoy your life whilst you can, because you only live once. Saka mukoma ndingori nemakore maviri chete ekuti ndinge ndichingoenjoya life. So currently I am looking for my slay queens, vaya vavanoti my yellow bonds, vane ma big curves vakanaka, ndo vandiri kutsvaka pari zvino, so that I can just enjoy my life for the next 2 years. Mari hatisati tatanga kuita, takanzi tichatanga kuita mari very soon. Mari iyi hanzi inenge ichingouya kwatiri, inenge ichingoita zvekungodonha kubva mudenga. So we are supposed to spend all of that money, and hatisi kufanira kuti tinge tichibhajeta mari iyoyo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Zvakangoma hazvo vedwe, 2 years to live. Hanzi ndiri kutsvakawo ma yellow bone, ma slay queen ekuti ndinge ndichifara now for the next 2 years. Hey, pakaipa ngatitaure naye mwanakomana uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadizve nyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ini ndakafonirwawo naamai kumusha uko vachiti munin'ina wangu iye right now ane 16 years akamitiswa nevamwe ticha. Saka amai vakabva vati ticha vaya vakabvuma kuti vange vachimuroora, but inini secret yangu iri pakuti ndangofunga kuti ndinge ndichingoita tip off kumapurisa. Handizivi kuti kana ndikaita tip off kumapurisa ndinganzi ndinenge ndaita hutsinye here, because hanzi ticha ivavo vakati vanokwanisa kuuya kuzotoroora munin'ina wangu, but anenge ava kutoenda pabarika. Saka kana ndikaita tip off ndinenge ndaitirawo here vabereki vangu hutsinye, because vatotarisirawo kuti vange vachidyawo mari yemaroro before September. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu avo mucomment section.